Mwari ndipei murume. Ndati Mwari ndipei murume. Ndati Mwari ndipei murume. Ndati Mwari ndipei murume. Murume wangu ndakakani. Hanzi wangu ndiri by iron. Ndo language yemazuva ano handizi. And I always tell men kuti vakadzi hatinetse kuchengeta handidi. Pabudget $50 pamwedzi ndinokwana 1 for my makeover. Handiti semazuva ano kune zvachipa izvi, kufesa kutombodhuri. Kafoundation keslick $50, face powder yacho 50 cents 9 kune vaya vasingagoni kushandisa black opal. Handiti lipstick $2 dzenhema dziya dziya, eyeliner 50 cents, saka pa $5 zvakwana zvemwedzi wese. Inhema here mabhebhi? But varume vacho vakaomera. Musoro wangu weave ukanditengera ye$15, kune vasingadi kudusa mari vaya, because kune mabrazilian ne300. Handiti zvatokwana zvese ipapapo? But varume hamene munoti, "Hey, women are a problem, they need money, hey, bla bla bla." Ndipe mari nditange bhizinesi rangu. Une ndokunetsa here? Makaomera kuti nemari dzenyu hamudi nadzo, handizi?